maiti tikuzotoita ambassador wemakotsi eZimbabwe kudaro dai vachimurega. Maitete vakapiwa zvakare warrant of arrest nefine yavakanzi vabhadhare mushure mekudefaulta again kuenda kukota, but unfortunately date racho rakanga ranangana nerufu rwababa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Unotoshaya kuti vanhu vemakotsi vari kumbonyanya kudeiko zvakare. Lindsay Joe ndiye akakonfirma warrant of arrest kuti Felicitas Murata has been ordered to pay $30 ipapo anogona kuenda kujere for 1 month mushure mekunge arega kuuya kucourt. But iye ari kuti handina kurega nekuda ndanga ndaenda kunoatenda funeral yababa, but since asina kuuya any documentation vabva vangodismissa vakati anonyepa. Kunofanira kuenda nechiko guys. Live yakangoitwa 1 ari kurufu. Panodwa death certificate here since vachida documentation. Maybe they wanted her to produce maybe burial orders or any other document to support that fact yekuti anga ari kurufu. Hey guys, so Chijo Uyu said she was not convinced that Murata was not in willful default, as this is the second time defaulting in the same month. Kwanzi zvakare vamuvhami ava added that although Murata did not have any documentation such as the certificate of burial order, funeral yanga ichingoripo 1 and haasi kudefaulta nekuda. So avazi convinced zvachose because vari kuda ivo documentation to support the claims. Vanoti ivo magistrate aya havana nguva yekuswera vachitevera masocialite vachiona zviri kuitika social media. Bedweka guys, saka kuri kunzi since yanga yava habit yake kurovha kukoti zviri nani achingosungwa hake aiswe mukati. Asi unotoshaya kuti chiko guys. Kuvanhu vese vari kurwira zvikwereti zvavo or any other issue namaitete dei vachingoungana vese vauya kukoti zvaitiwa pamwe chete zvozikamwa kuti zvapera, pane kuti nhasi aenda kunyaya yakati yondoitwa yopera munosungwa oenda kuchikurubhi obuda odzoka pobva pauya umwe omusungisa zvichingodaro zvichiitwa dimbu dei zvachingoitwa pamwe chete kotsvagwa lawyer rimwe chete kana nyaya ikangofambirwa kamwe chete sobva zvapera. Murandakadzi awane kuraramisa vana vake, handiti anofanira kushanda. Zvino kana akati pano wamanya kukoti pano wada izvezvi koti yacho haitatobvumi chero kuti vanhu vashayikirwe vagoenda kungonoviga hama dzavo chitiko chakadaro guys. Chero iro ruvengo rwacho hazvisati zvakwana here. Manetizens vati vedwe Mwari varipo, kana iri mishonga iri kushandiswa remember one day is your day. Kuchema kwaita maititi kuchaenda kune vari kuzviita, plus kana Mwari voda kukusimudza panoya miedzo isingaperi, so zvinopera inguva chete. Vamwe vakati hai mhepo chaidzo. Saka lawyer akatadza kunomira neclient rake here, akavaudza kuti akashayikirwa nababa vake. Amai vake havana gona here kuuya chero kuzoita witness zvayo yekunzi munhu akashayikirwa, or maybe kunotora whatever pamasocial media ake ari live varatidze kuti zvechokwadi munhu anga ari kurufu rwababa vake. Unotozowana matriggers wodzoserwa kumasure iwo uchiti wanga wapedza kuchema, vanhu vokudzorera zvakare kumasure. Zvakaoma guys. Okay, so zvazonyanya yamhepo chaiyo. Gomura Mwari haambokusiye unokunda. Maititi we will leave a scar pamwoyo yevamwe vanhu one day. Izvi tiri kungoita hedu samasoja, but umwe musi ticharidza mere. Maloya basa ravo ndere kurwisa kuti client isainde mujere. Anyway, it is just $30 since masters achipinda every time yaanoita live anogona kungoiwana mari iyoyo abvise asaende kujere. Next time asa default aise reminders or anything kuti zvisaramba zvichiitika. Inyaya yekuti zita rinogara riri pamhepo guys, inyaya inobowa zvikuru, especially for the wrong reasons. Feli was doing well achiita brand ambassador emama organization, kwete yekuramba ngofamba kuma courts.